Mara, I'm just like I just come here just because I just want to off this one. And it's not easy to touch someone. Yes, it's not now for her to shout at us, what are we doing and what not. It's something. We are just trying to look for a clue. Now we saw a phone number here. We are saying at least there's a Bible. That's the name. Because his face is looking for numbers. For any number that we can use to track his relatives. Now we are getting problems. This one is shouting at us now. No, I don't understand. Are you family? Are you family? Repeat phone number or something that can help us to make the relatives laugh because in the weekend we spoke to them and said, not even one. She's going to take over. She's going to bury Madala. She's going to bury Madala. Why are you obsessed with dead people? That is my question. Why are you obsessed with dead people? Because this Madala is dead. He was here all along struggling. Nobody, she didn't help him. But she's next door. She didn't help him. Now she's saying, lady, I will take everything. As who? Exactly. Why are you? Why is it more Good. You see now, we got a phone now. We got a phone. You see, we got a phone, guys. She pana shaka homa, guys. Pana paka homa pano. Nasi kuitika pana shaka homa. Ai kwa mchaji bedi. Mbona timune hengeni kwa mchaji bedi. Ino shande. Auna chaja wa una mayo kwa chini. Ya kushanyeta on. Alright, so we'll fill it. Now we are going to put them later. We're starting with the clothes. It's fine. We do it. Apana shumboni papa. Inya ya magrosa rai. Don't have to lie in Europe. Don't have to ha shaka o maskana. Haya. Sasa napona shakadaro imagine tupa. You should try but can you imagine guys? Shaka o mabedi. Bedu ya chaku za zikutika pano. We're not saying Tirimukoto. I'm men of professional Shakaga Tapano, Papa Tango to Tirisa, or never to put also my drag imagine. How we do it's a mutter habeke. Chikafu chakaoma pano chikafu. Hey! My sister. Family thing. Hey, give me I'm not
kuuya hamuna zvamaona ini guys. Hamuna zvamaona anyway. Hamuna zvamaona. Hamuna bullet iyeyo kupfeka magloves usiye ndiye ari kupenga yeye. Ndiye ari kupenga. What's the name? I can go to the room. The scala is fine. I look left for me. Maybe my phone. Yeah, the club don't. So there's something to say to them. If Tompa ponde kuti zvadi akatumwa nani baba akaigara pana pakasvika pakudzingwa akasvika pakutambura kadi no one helped him not even one and then as strangers became here she's making noise and even that day when she helped me that man was saying, do you want to really I can do this by myself because it's my job. I know I want to help. Now we have to pay for that. We have to pay. Hey, one Ow. What take on a big man? Two. Masombe. Tonight you can be able. That's a guinea because the face to try to talk. But I buy very. But I buy very. I'm British. Okay, danke, ladies, remember better reaches. Isha, porque as caras estão no musu. Quando não kuna tradition, kuna tradition no musu. Wacha kupinda wado garam tuze kuti nikile papa. Ati madi kupa Huyai anga iPhone wacho ati anza ati udziru topa adi rosa. Chaona topa ani. Because pana factor ne confusion check. Chaona topa ani. Iba vanhu inzara yeke. Yoga naita kauzi. Unaita tanzi madi mapeni. Why? Noiza kuti kapana pakachito wapi? Shusho wati wodi. Shusho ngakura zvinhu munhu akafa chikafu chingwa. Saka phone number yeche. Tifoni enda esku lighter. Ndapani ko lighter isa ba charge. Oh, basa ba charge. Uno mama kadzimwa mutani manje. Alright. Ndandati dembe mama tizvonro mangona line the net. No, my phone chumbudzika. But it's a line sometimes number bisara kwa. Oh, alright. So the same number to charge. Ngura chiri kubaga bataina moto. Tibisira zvinhu vavesa matswana achiwana kushanda. Tashanda zvakanaka before noise vabvisei tishande itiwane kushanda. I think muchari kuita kuzvabve koni titavuwa muchari tadiko izi. Zvakaoma. Test mita yava ito. Hembe ndinza mabhuta kanda imo. Kumukadzi wacho wa. Atenge toziva nezvake tangowa information inozoda kuningira. Zvinhu. Tsutsva kama dzake. Katadziwana anongoigwa nechimshati. Ungada tora imbonesha. Guys, nyaya yekuti kapana pandeyekuti huni naidzi. Huni. Ingosei zvinhu zvake mukati momo. Nyaya yekuti kandeyekuti anomaona tasvika zvakanaka panaka panapa tikamhorusa vanhu tikavhurawo chi tikavhurawo tikarevamhorusawo tikaya vanapa takuvhura takudi takurongedza panapa tiwe kunze kuruta noise tikati poi noise yera tinazoti tiri kutotukwa isi indiri mubaka ndindi kutorongedza vakamira pamukova ndikurongedza kuti tikuchainga timotya iko ngatirongedzei tiona tikutukwa ndione takati kuuya rupopota chituka anenge rinongedza tiko Paita adi tikati kwakanaka nemaisita zvikanzi ibvaipo ndoita take over mutswana ndindomuviga nezvikanimabva asataiwana tiri kutsvaga vasikana kana tangozviona tinokupaya hapana tingaende kunazvo hatinenge tinotombotora munoma tinotsvagawo zvedu vasimukadzi kana something hatinenge tinotombotora hativaziva si zvinhu zvedu zvinoenda kwama dzavo hatinenge tinotombotora kana anyway ende zvakaoma dei vangotipa nguva tauzoti pane maainasipo tikwanisa kupedza hatina chinhu chatinotora munhu asi zvedu tongotsvagawo ndipei kopi yangu yandakasaina kuambulensi ini kopi ndandiizivi usangokanda sina kusecha chamwari handika ngatisechei mihembe nemapepa bhegi tigona kuwana something line tigona kuwana something izvi isakukona hai zvakaoma kwai ndaka ani zvandaona ini asana mbona zvinhu zvakadaro vedibeka asana mbona zvinhu zvakadai sa atabva chinhu kunyomune
I see your eye. I see the session. I see your eye. Yo. Okay, takukonzwa izvinhu mune zvinhu zvedu hatichazivi tipe zvinhu zvedu ina hatichazivi kuti tova pakatodi guys ndadokuza asi naye mudhara eti semakasiya maninyoresa ini ine zvinhu zvaide mangoendesakadai sai zvakadai apei zvakadai ane ndavo nemunhu akafa kana zvisi zvavo ndanotenga aini zvigubhu zvimastiki muzviuni zvemekisi hamuna nemukerero hamuna anything phone number pakanyogwa already tangowana tawana bible guys saka mubhible mabhaibheri iri taona pane zita iri titsvagireiwo guys pafacebook tidaidzire mnanzi tanaka nyamupinki titsvagireiwo mnanzi tanaka nyamupinki pafacebook tawana pane namba dziri mubhaibheri umu guys zekaiti fone baba vaishawa chikafu gazi baba vaiti vakatodzingwa panapa vachidini nyamupinki tanaka nyamupinki tanaka nyamupinki tanaka nyamupinki tanaka nyamupinki. Hello. Are you guys okay? Yes. Okay. I just wanted to know that you're okay. No, we are okay. Thank you. My name is Lawrence. Lawrence. Okay, thank you. Pleased to know you know Lawrence. What's your number? 073 I'm 073 241 70. Are you okay? I knew that I is not. Quite bad. Quite bad. Anyway. Smelly mavata boyfriend. Boyfriend yepanamo. Baba, ana chichi kwa kana sio kwa. Are you okay? Yeah. Yes, we are okay. Baba no kana vile. Hakuna kumadziro yosimudza une nyama yakatoningira yakatoora. Zina sina ukanya nyama. Not that. kumapilisi aya vakabva nokuklinika ko aya ndeyapai vanombopiwa zvese ya taperekwa guys munomba muna clue muri kuzvona mune clue There's no clue here. Where should we go? nyaya ndaisa kuembassy though ndaisa kuembassy nyaya ndaisa hangu kuembassy kama zvikuru zvemechisa futi kana mukationawo But wakaita zvakashata ungambofeshiwa shawo usingatauri kuti amana mukazondona ndafa izvinezvichi hama dzangu tiri pakati. We know in life vanotekisana zvakawanda but kana yangu yekurwara unonidwa. No, you want this one to me? Talk to you. Is everything okay? Yeah, it's okay. You want him? I don't want it. You know what? I'm here. I'm You're an investigator. Yeah. Okay. I'm also a policeman. Okay. Can I see your ID? I'm not at work right now. But you must move around with your ID. No, I don't. I'm not at work right now. That's why I don't have every protocol to come here. I don't have anything. I'm with my friends there, so I just came here to see if. Oh, so you wanted to offer free investigating? Yeah, but I don't have a license here with me. It's at my friend. So just wanted to know if you guys are okay or. Yeah, we are okay. But the problem is we are still looking for any clue that can lead us to his Yeah, relatives. you see. And I knew
I knew my dad. I knew you. Serious? I knew you. I always came here. I knew you. So Nothing. Lawrence, okay, thank you, Lawrence. even if you can also from Ruston the police station, Lawrence. Lawrence. Lawrence is. Lawrence. Nice to meet you. Bye. We'll come and see you at your workplace, Lawrence. Bye. Ah. Nyamupinga. Nyamupingi. Ndizo. Nyamugeyo iye yake kanti nyamupinga. Takamtarisa pana isa number SIS MELLY. Number zipi isachi one? From the scene. Okay. Hello. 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 Yes, Sham. Ari kunyepa simpurisa mambo nampurisa nodakoshke papa pana panetwa zvemadragi pana. Watsenda kupi? Wopa WhatsApp on good. Very good. Thank you. Very good. Good. Thanks. Apart from the number zasenda gaiti phone sa dzime live. No, I'm still there. Kapane number zasekuru vake. Oh, really? Mwari finally. Nengo yenda mkama kusenishwa ndichoka na izvini izvi. Phone. T7 number. What is that? I'm not in get to telephone is this telephone number is that a the guy ito gareba matingo phone guys mundu the guy tingo phone muri apatinski the guy tingo phone muri papatinzo taofa Ishi number 263 Where is Zimbabwe? 26371 412 9815 kutoifona direct manje kosi Zimbabwe ke 263 7141 That's somebody else, eh? No, somebody gave us a number. It's ringing. It's ringing, guys. It's ringing. Why? Hello? Makadien? Tiripo. Ndimukutaura vanonzi SIS MELLY ne. Tiri munoziva ndapuwa namba dzenyu ndakapuwa namba dzenyu muzukuru wenyu anonzi Edi Mugoni munomuziva? Edi Mugoni muzukuru wamwagara uchifu. Anoyera chii? Hayo kusinyore. Anoyera chii? Moyo. Anoyera moyo. Ndosaka kandibatirira. Right, saka pamushapo chapo munopazande kupino kuti vakashaika kunoku. Saka tikuzama kutsvaga namba dzavo, hama dzavo. Vari kuchifu avana kubata here ndakati vabate musikana akanga akukuna kuno. Hapana munhu akambondibata apa. Ndokumbira kuti mutitumire kanamba kana taurai namba kana munadzo. Regai ndikosenda ikapo. Mosenda pachipa message kana pa WhatsApp. WhatsApp. Ndokumbira mutisendera please ende maita yenyu sekuru. Chinisendera pa namba idzo dzidzi ndibate vanhu vacho ndoona kuti zvingafamba sei. Then titaurana kuti toita sei ne board ya AD. Maita basa. Finally. After the one weekend. The one weekend, guys. Chichaka. Tapi amukoni. The power. Moyo. Ndosaka vakadinyoresa kuti vakabatira panziri kudai kama vakanuhwirana moyo yakanuhwirana shemo. So vantu vafonetse vakereke number 1 mazamba naye ari mapotatoes ayari pagaitike mukadzi mapotatoes ayi unobika wewe ndiwo vakangondongorera pane
Uti mani kiki kwa hapa. Hayi kuta chitopa kuma. Tine vanhu vemurodhumu vakomana vedu timu redu remurodhumu ratoda kuti tione tingazvifambisa sei. Timu redu rakawanda. Ndonyaya iripo izvi dzinodhingi ziri kuva dzakamwadzika sei toda kungoraswa iki. Aiwa ndave relieved guys, I'm relieved. Tine timu redu riri kurodhuku vatinofidherera. Vana vako varipi? Ndiwega. Chumpai juice iyo ende nayo. Right. Taiwa guys, tapedza. Ha, tatanetsekana vedu we. Tatanetsekana tapedza panapa. Tapedza guys, saka tozokuona Paita mcheka timbopedzisa panapa tirongeze tibude tono taufa. Timu redu remurodi ndiro riripo. Ah, that's a relief, Leonora. That's a relief. Ndafara vedu we kuti unge ndanonga mari. Ndafara. Ah, iwe ndisasa zikuita sei? Ndodira saka ndoni ngori pamberi vanhu vanenge kutongosei. Apa ndaisa ngikiri ku embassy. Request ndaisa ndandaripota ku embassy. Embassy kusenda afuna ndikafuna ku embassy ndikaisa. So guys, tokubata chirega tiki yedu namba tichagotsvagei tawana lead tichagotsvagei saka titore zvinhu zvedu zvichapana bhuta yedu yemurodhi tichazobaya live ta kumarodhi kana vachipona sipo chapama kana kuseni antika saka vekwamugoni ndevekwamoyo kuchivhu vekwamoyo kuchivhu vekwamugoni kuchivhu mamondi moyo andibhuti vedu uzvu hanzi umwe muzukuru uyo umwe vanhu vakubudikira mucomment section kuti vari kupi muzukuru wacho ndoupi muzukuru wacho ndoupi nyangwe nini elders mwe wangu wakanga wafarira kandi munhu wangu ufunge ndi moyo seni 50 chi okay right maita basa guys ndinoda kubata kana takurodhuka ndika thank you guys, love you.